Chang cha jiwana ndi andisikuziva zvangu hapafia ndisitongoziva aiwa zvoboe zvauta uzivi kamana ndiwo munomukiche hapana mumwe ndiwo wacha chimunya mfana wangu ine nana mbudya chimunya chakwenyu boa mana ine ndakasika zvanzi zvangu ndozodyiwa mangwana mana iwo unongochikindisa zvako uchipedza panapa ine ndasiya ndozodya mangwana izvozvo wapedza chikafu ndakatopulana makuseni unga ichidya chikafu icho chicho yaudza mama pano yaudza kuti utapaza kudya chimunya changu hatsiki man zidovo ndozokuita number 56 class haugoni fusei washata kuti ukatorambwa namelisa jesu yapinda parudini nyemelisa sena naye ndokukwadza wanzo autsamika kawadye sadza rangu andotokuputise natikukwadze kogozi pana mbono tishukisho kwesi pana ndiwa